asi iye zvinezvi chishuviro chenyu imi makanangana nemusika wamuri kutora zvishoma zvamawana muchipa vanorasika njere kana kuti vatingati mapenzi kutaura kwavanhu vari munyika vakafanana naGogo nayo baba vari pamba penyu apa zvinezvi ava muri kuperevera papi pekuti zvinhu zvenyu zvinatsofamba nebhizinesi irori? Zvakaoma mukomasilai zvishuviro mwoyo wangu nditongoshuva kuti tikadai ndaikwanisa kuwanawo zvinozadzikisa izvo zvinongototi ndikawana zvishoma mari shoma shoma ndoenda kunohodha zvishoma zvandingawana asi ndezvanga zvishuvira ndakatofunga kuti dei ndatowana zvinhu zvakatowanda samutime ndatokwanisa kutobatsira vanhu vakaita so asi nekuti ndinenge ndisina ndongozoti zvishoma zve zvandinenge ndadi zvandinenge ndawana ndikwanisa kumupa wangu kuti vabatsirire singari kuti ndinotowana handitorina izvo zvinongatopinda mama kuti chero mubvute zvinofuta munhu asi muri kupawo vamwe vanhu asi ndinokwanisa mwoyo wangu unongorwadza kuti ndikadya inenge kana ndikaita so zvishoma izvo zvandinenge ndawana zvoti nandibatsirisi inini ndizvaiti ndinokwanisa ndinomawo ndokwanisa kuti ndikashava ndakadai sandonobuda ndakadai ko uyu unozonge wakatosvika pamwe pamba anogona kutodzinga chitonzika pamwe vanhu vakawanda vasika havadi kuona mapenzi saka inini ndiri munhu anga ari noma ndokwanisa kutaura nomwe musha anopodhora kana kuosha anokwanisa kundonzwisisa uyu anokwanisa kutoita kusvika kundopa munhu atodzinga tonzika pano hauna chii haubatsirike kana kuti une tsvina kana unoita sei muri kutaura nezveupenyu hwaGogo ava vanorara padombo apa vasina pamba pekugara vanonayiwa nemvura mazuva ese vanofamba vachikumbira zvekudya. Ini ndoitwa Mukoma Sly tauya kuti tizotaura nenyaya yaGogo Shumba. Imi munoitwani? Ini ndinoita Vimbai. Vana Swanda ndana Shumba futika. Saka pane kahokamaka pana nambuya naGogo Shumba. Imimi maane nguva yakadii muchiona Gogo vachigara padomba? Gogo ndakakwanisa kunge 2 years. Varipo ipapa? Varipo, vanenge vaimbogara. Vaigara nento vanoti ndakadzingwa here. Saka vagona kuti manheru kana kukanaya kana kuita sei vanouya kumba. Rara ndiwanenge usina tomboona utongonzi vari pamatsiko. Masikati kana vakauyawo vane nzara tinonguvabikirawo chikafu tichivapawo vodya woenda kana dzimwe dzenguvawo katovati pinda mumba vanopindawo kana vasingadi zvakakwidza vanoregera vorara pamatsiro kana kuenda kwavanoenda. Imimi munovaona semunhu anorasika njere here kana kuti munovaona sei? Ini Gogo Shumba ndakavatarisa ndoona sokuti uku kurasika njere kuripo asi ndoona kuti vaneka kudhistepepa kwavangoitika mubhemu dzavo kuti dzimwe dzenguva ukatotaura navo unotokwanisa kunzwanana muchitopindurana zvinhu zviripo mutinazita conversation yakanaka zvakanaka toita conversation yedu yakanaka zvakanaka kupedza vanongozongoti rasike mbichana unoona kuti unoona soti munhu akaita stress yakanyanya ikangomuti disturb mind zvinguva diki dzimwe dzenguva munotowirirana mukitaura vana vari kupi kana vasingasi ndakaona nyaya nonga panyaya kunyanya vana vavo kugosukataura navo zvimwe zvimwe mukataura nyaya dzakanaka mototaura nasi ukangozvabvunza kuti komwana vana venyu vari kupi avapi vanotokushaudha ndokutosimuka pavanogara saka ndizvi kuti ugama hwavane vana vako kuti vakaitirana chii vakaita sei papa ndo panotinetsa. Kwamuri vanotaura here kuti ndine vana vangani? Ukasvika vasvikira neway right vanokwanisa bhozi pani pandakambovabvunza vanhu vati naigogo Shumba ko vana venyu varipo zvikazi vana vangu vari kujoni kati vari kujoni vari kuitei zvikanzi vana vangu vari kushanda asi kozvinezvi vakavharirwa kumabhodha saka vakavharirwa kumabhodha ainga mwana vamwe vari kudzoka vari zvikanzi vangu vakavharirwa kumabhodha awo saka asi mazita evana vanombotaura zvimwe vanenge vachimbotaura mazita akawanda. Mamakambonzwa ndeyekuti chiyamunorangarira? Ndakanzwa anzi Dylan nomwe vanoti Shupi hamunoti Shupi mwana wavo kana kuti chani asi pamwe vazukuru ndo vanhu vanenge vachidii vanenge vachitaura. Alright. Kana vakauya kwamuri chikafu chavanofarira chikafu chakaita sei munhu anosarudza here kana kuti anongoti chiro zvamamupa?
vashumba havasarudzi vashumba vanongoti zvamunenge mabikeza chisamunapa havasarudzi asi kana vachidawawo vanogona kuti handidi tii nemukaka mangwana ukavabika tii aine mukaka ukavapa vanogamuchira. Alright. Pane kana vakadya vanoratidza kuti munhu ari kudya zviya zvokuti anosiya tsvaira ndiro yese reka kuti munhu anongoti dyei obva asiya. Vanashumba vanoti dyei ukava pachikafu vanodya. Ndoona kuti kutosiya kwavanenge vachiita kufunga kuti ndikadya masikati komanheru ndozvibika. Saka vanoti vakadya ukavaisira chikafu ukavaisira chakati wandei vanodya. Kana vane unotokudza ndiko kana kaplastiki kana lunch kuti vatakure votora votoisa chimwe chipai lunch votoenda pavanenge vachifamba vanenge vafamba vane chikafu chavo. Approach yavo ine kaupenzi here kana kuti ine kauhumbleness karespect mukati kana vachiya vachiti ndine nzara? Vashumba vanodzenguva tosanda semunhu aneka kuti disturbe brain kamwe vanotosvika ndoti ndine nzara mabikei kuti ndabika chikafu chirimo vovapa asi zvinhu zvenguvawo vanototi vari kurodhi mabikei kwambuyeni ivewo zvamadii zvamasiya kana unazvo votora chii votorawo vapa asi kana usina zvataiwa ndisati modzoka kava vakadzoka panguva yavanodzoka kana usina zvavanenge vabika ukava vakadzoka zati kichipiri vadzoka chikushituka. Imimi rudo rwokuti muvapewo chekudya munhu wamusingazive ruri kubvawo? Chinoitika ndechekuti nene ndina kukura namai vangu kuda ndirerwa nakoko saka that spirit wenongwa ndibata ndikuona umwe munhu achidii achitambudzika nekuti ndakakura ndisina rudo rwamai rwakakwana ndakatokura ndichirerwa nemutoro asiri ana angu saka mumwoyo andinoona mumwe munhu achitambudzika ndobva ndafunga kurarama kwangu kuti kuine ndikutadza kubatsira munhu kuine ndakarirwa nemutoro kusvika ndisvike pandiri nhasi. Muchidimbu chii chachachitika kuti musazokurawo naamai? Iniwo ndakakuraona tisina amai nababa vasiri pamwe chete. Imimi zvenyu zvakamira sei? Inini zvangu mai vangu vakarambana nababa nebaba vangu. Mai vangu vati vakazoroorwa nomwe murume saka mumwe vakaroorwa nomwe murume uye anga asingati saka vakabva vatiendesa kuhanzvadzi saka Gogo vakatondirera mukadzi wehanzvadzi yamai vangu nokuti mai vamai vangu kana kuti mai vababa vangu mukadzi wehanzvadzi yamai vangu ndiye munhu akatondirera kusvika ndikure. Zvakaoma zvakadii kuti ukure usina rudo rwaamai? Zvinhu zvakaoma muupenyu pakura usina rudo rwamai zvinokonzeresa tizongoita mamwe mabasa kunata kufamba titengesa miri takuita se imhaka yekuti unenge usina kuwana even kana education munhu anongozoti haangazokuregeri uri pamba saka tokudzidzisa kusvika pagiredi 7 anenge atikudzidzisai nekutotenda Mwari kuti Mwari makaita hei ndakangogona kunyora zita rangu saka zvinhu izvozvo zvakaoma saka ndikaona munhu ari pakutambudzika kudaro spiriti yangu ndakainongodii ndozvandotanga kufunga kuti ungawani ndakarerwa nomwe munhu saka chinonditadzisa kubatsira umwe munhu chii. Munhu anobatsira kazhinji anoattractawo vanhu vanomubatsira. Apa ndikuona kuti pamba penyu iye zvinezvi pane rimwe benzi riri kudya zvinombofamba sei boarding house yevanhu vanorasika njere? Zvinofamba sei? Munoona sei imimi kuti vanhu vanongouya penyu pamba tinozavanda nekumo asi penyu pari kuratidza kuti patori pasenda tikuona mumwe munhu ari puhwasadza zvakamira sei pamba penyu? Makadya rakadumwa kechiko? Hazina kadumwa ndakadadyara zvamunotaura izvozvo kuti vamwe vanhu vanodzidza rudo kuburikidza kana vakaona kuti una rudo rwokubatsirana namunhu kuti mangwana anozviexperience kuti rega ndimbozvita ndimboona kuti zvinoita sei
ndingakwanisa ndingazvikwanisi uri zvinoita munhu saka anopedzisira zvatopindawo mavari kuti vakwanise kuita zvinhu zvakadii. Satapinda kutaura nezvemusika wenyu, imimi muri kutaura zverudo rwaamai nevana, kurushaya, kuoma kwazvo. Munonzwa sei kana vana vagogo ava vachinzi variko asi gogo vachigara musango? Zvinondirwadza, zvinezvo zvinondirwadza zvokuti ndakatombobvunza vamwe ende Mwari nonga Mwari vatongopindura munamato wavo vosini ndine umwe munhu andatombotaura naye pane pandakamubvunzwa uchinzi gogo nonga ndaitobva kumbari ndichinohodha pakati varume vaitotora chiti amaona gogo anofamba wakaita pakadarika murume anga ane kawishi kebhureki vati maona mukomana murume uyu vati vanhu vakati vanoza gogo vanofamba wakafuga kubesera kana vakati vapesukanyisa vamwe so vanonzi ashobva nebvudza yavaiti ndiye mwana wavo asi havana kana rudo rwanopa mai vake kuisi antonzi anofamba nemotokari ndinotaura ita vanhu mene kana dzanga dzaichomashoko emukombi ndovanandoita ndakatozongoya ndichitondobvudza tashombova nevana vakadai vakati vakati vari kusaupera mwana uri kupi asi nongombe vachinzi mbeya mezi saka handisi kuziva kuti muisi wacho ari kupi vari kuvabvunza izvozvo havari kuzvinzva da kutokudana navo kangobvunza izvozvo vanotosimuka pauri. Imi ndiri kuona muine musika, pfungwa yekuita musika yakatanga rini uye iri kufambira zvakaita sei? Ine pfungwa yemusika ndakangofungawo ndiri ndega maererano nemabasa andaita echipanda sanaona ndikaisa kana kamari kangu kana ka $10 ndikaenda kumbara ndingazoshaiwi kana vanorutu zvekuti nditengese kuitira kana ndikashaiwa zvandinenge pane zvandindichita ndikwanisa kudii kuwana ndizoshaiwi kwese kurati mukashaya maclients anenge achikubhawa ikoko kana kuti kupa booster munorely nemusika. Alright. Iyo imwe nyaya tinozotaura zvedu mune chimwe chirongwa asi iye zvinezvi chishuviro chenyu imi makanangana nemusika wamuri kutora zvishoma zvamawana muchipa vanorasika njere kana kuti vatingati mapenzi kutaura kwavanhu vari munyika vakafanana nagogo nayo baba vari pamba penyu apa ezvinezvi ava muri kuperevera papi pekuti zvinhu zvenyu zvinatsofamba nebhizinesi irori? zvakaoma mukomasilai zvishuviro mwoyo wangu nditongoshuva kuti tikadai ndaikwanisa kuwanawo zvinozadzikisa izvo zvinongototi ndikawana zvishoma mari shoma ndoenda kunohodha zvishoma zvandingawana asi ndezvanga zvishuvira ndakatofunga kuti dei ndatowana zvinhu zvakatowarisa mutemi ndatokwanisa kutobatsira vanhu vakaita so asi nekuti ndinenge ndisina ndongozoti zvishoma zvo zvandinenge ndawana ndikwanisa kumupa wangotaurabatsiri singari kuti kunozvawana handitorina izvo zvinongatopinda mama kuti chero mufuta kuzimofuta mu asi muri kupawo vamwe vanhu asi ndirikukwanisa mwoyo wangu unongorwadza kuti ndikadya inenge kana ndikaita so zvishoma izvo zvandindawana zvokunandibatsirisi inini ndizvaiti ndinokwanisa ndinomao ndokwanisa kuti ndikashava ndakadai sandonobuda ndakadai ko uyu muzungu vakatosvika pamwe pamba anogona kutodzinga chitonzika pano vanhu vakawanda vasika havadi kuona mapenzi saka inini ndiri munhu anga ari noma ndokwanisa kutaura nomwe munhu shangandikodhora kana ndikaushi anokwanisa kundonzwisisa uyu anokwanisa kutota kusvika kundopa munhu atodzinga tonzika pano hauna chii haubatsirike kana kuti une tsvina kana unoita sei asi ine ndokwanisa kuda zvemunani inini zvishoma izvo zvandawana ndikwanise kupako ndindozisa rangu ndichidi ndichitsvaga zvakudya. Alright. Ini ndoda kukupai mukana wekuti muite chikumbiro kuruzhinji rweZimbabwe. Ndiri kukupai mukana, hamusiri mazvifunga, hamusiri mauya kwandiri, ndauya kwamuri nekuda kwerudo rwenyu rwamuri kuitawo kuchengeta kwamuri kuita mapenzi anouya achidya pamba penyu asi muchiwanawo zvishoma kuti kune vangangodawo kuboostawo bhizinesi renyu musika kuti muote zvinhu zvamuri kuda nezvimwe zvamuri kufunga kuti muite muupenyu hwenyu. Mune phone number here yamakasununguka kuti mugone kupa vanhu vamwe vari kuAustralia, vamwe vari kuUK, vamwe vari South Africa vanenge vangomutswawo kuti vagone kukuboostai pabhizinesi renyu ramuri kuita makasununguka kudaro iye zvinezvi paSly Media TV. Mune musika chimwe chamuroda kuita chii tisati taisa nhamba yenyu paruzhinji?
ine zvimwe zvandinoshuva kuita semunhu dena ndawana kuti pfungwa dzangu dzafunga pakuhodha mabhero ndikatanikunga bhesika bhizinesi rangu ndikawana mabhero ndikaona wana bhero rekutengesa ndinohodha ndotengesera mabhero makamboatsvaga kuti anoita mari mabhero ndakamufanira ndakambonashoti munhu wandakaita ndakanopereta mari kukanda kumupataita vandanofa munhu akandigira flight ainditi ndaitotera ne170. Okay, saka ngatiti kana wakutanga nemaviri takusvika kuma340 ikoko. Ora saka chikumira mari iyoyo paslide media kuti hama dzangu ndoda kutangawo kana ndikatangawo nemabhero maviri nekuboosta musika wangu zita rangu ndonzi namba dzangu dzakati ndinowana kwakakati namba dzangu dzinozoita ikogeshi dziri muchi hamusati madziziva. Alright, chingoitai chikumbiro chenyu tozoisa namba vanodziona pascreen. inini zita rangu ndinonzi Vimbai kana kuti Vimbai nyika yarangu. Ndina chikumbiro chekuti vanhu veZimbabwe mukandibatsirawo nemari yakakwana kuti 300 kana 350 ndikakwanisawo kuhodha mabhero nditengesa ndokwanisa kubatsirika mukati mepenyu hwangu nekumusika uku nepamusika ndinoita zvemusika nditengesa. Asi chiro changu ndechekuti kana Mwari vakandipawo zvakadaro ndirambe ndibatsirana nevanhu vakaita sevavo, vanhu vanorwara njere nevanoshaya. Aiwa, tinotenda vanhu vanorwara njere nevanoshaya. Aiwa, tinotenda. Yes, mkom. Muripo? Good one. Ndiani zita? Daniel. Daniel? Uri sei Daniel? Ndofara. Ndakona uchidya sadza waguta era? Ndaguta. Oh, sure? Alright. Saka akupa chikafu anonzana? Mainini. Mainini hapo. Mainini? Oh. Kuno iwe unorara kupiwo? Toro. Oh. Alright. Unenge uri kuratidza kuti uri kurwadzikana handiti? Pane pari kurwadza? Guta. Hapana guta. Apa kuguta apa? Asi hauna hako pari kurwadza? Alright. Iwe wakurira muno here iwe? Kumbare. Wakurira Mbare? Ko kuno kuipoto wazosvika sei? Ndakutwara Mukoma. Mukoma anogara kunoko? Alright. Apa wane makore mangana ekuberekwa? 37. Kusei uchiratidza kuti unogara haunatsogara mumba, unenge unogara panze. Ndiri kuona zvakaita hembe dzako. Ungade kutaura namukoma silai kuti chii chiri kunetsa muupenyu hwako? Achataurira vachichitora. Vacha vachikutora? Kumbare waigara munani we? Pamusika paipa. Pamusika paipa? Alright. Kuno kuairport uchirangarwa kuti wakauya rini? Zuro. Wakauya nezuro? Chii chaungatora ndikubatsire nacho muupenyu? Ndinodhora. Unodhora? Unotenga chii? Sadza. Unotenga sadza? Senemu yako unonzani? Malazi. Malazi? Daniel Malazi? Ko dzimwe hama dzako dziri kupiwo? Chipinge. Dziri kuChipinge? Alright. Utano hwako huri sei? Uripo? Hapana haudi kuda kurapwa here? Handirapwi. Haurapwi? Ko kune vamwe vanhu vanofamba vachikuti hanzi iwe unopenga, unovaonawo se? Ndingoona kuti vanenge vachienda kumabasa avo kumakambani. Alright. Ungade kuti munhu akurape here iwo? Ungade? Alright. Njiva ndichikutsvaga Daniel handitika? Tokutsvaga kuti ndiani angakubatsira handiti? Alright. Iwe unofunga kuti chii chiri kunetsa pauriwo? Kutaurawo kuziva musoro unotema. Musoro unotema? Aiwa, alright. Aiwa, tichatsvaga vanokubatsira handika? Alright. Daniel, waitako? Waitako? Kugeza uchageza rini? Mukoma. Uchagezwa namukoma? Alright Daniel.
Kana mine staff yakakwana panapa imboti simudzeizi muri kure mbichana. Kana mine staff yakakwana panapa business inogona kuzofamba zvakanaka. Oh. Then pane zvinhu zvese zviri papa ndo staff yamune muchida kuve muinayo here kana kuti pane zvimwe zvamunenge muchida kuti muwedzere zvinova zvichibvunzwa nevanhu pamwe musina? Pane zvakawanda zvinoda kubvunzwa nekuti vamwe panenge pachidati kwakaita zvana mabhisiketsi poita bhumu maspageti mazai makendro machisi nezvokupfu kana kupima nechizvimwe zvokufunenge uchingotengesera vanhu kudai tutsaona tese tutsaona ndo zvinomuda vanhu imomo. Okay. Asi nekuti handina ndongoita zvishoma zvandendawanawo zvinenge zvakachipa kupari zvinhu zvandinodi zvandingokwanisa kutengesa. Okay. Alright. Zvakato ichitongoti pamwe ndandikawana staff yakakwana nokuti kazhinji kune vanototengesa vane mastaff akakwana vakawana zvinhu zvakaita so kana $5-6 pazuva hadi ashayiwa. Sapanapa pamunogara papa penyu kana kuti munolojawo? Ndinoloja. Munoloja. Alright. Aiwa pakanaka ndo upenyu hwemunhu wavazhinji. Maloja ndo akawanda kupfuura malandlord. Maloja akawanda kupfuura malandlord. Chokwadi. Alright. Hatina kuzotaura futi kuti area yamunowanikwa ndeipi kukuru nokuairport? Area yandowanikwa indowanikwa panapa kana ndisipo ndowanzopinda pambuka mwana wangu kumatakishopa. Kana munhu achibva kure achisvika kuno kwati ari kuda kuuya kana kuti nerubatsiro kuzokuonai anokutsvagai sei nzvimbo ineyi? Kunonzi kuyi kuno? Kunonzi panonzi pabooster. Okay. Alright. Obva asikuti paani ndakuedza kudirecta munhu ari kubva kure anoti kana akasvika ndobvunza panonzi paarea yepabooster vamwe vazhinji vanoti pamagreen door kana kuti panogara vasikana. Alright. Iti pakanaka. Thank you. Kana mukaVimbai vazhinji vanoti vanhu vanotoziva ungotapa ndo panogara Vimbai. Alright. Tatend. Thank you. Edu yatiri kuronga. Mpe fodya yazouya yaunofarira fodya inonzi chikwe oh. Ratho Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Ratho Science. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Ratho Science, tried and tested.